MDC President Douglas Mwonzora has accused the Citizen Coalition for Change (CCC) and its members of parliament of asserting to President Emerson Mnangagwa alleged plans to run for a third presidential term or to seek an extension to his current one. Ashperi mushe tona kuti aiwa Douglas Mwonzora uyo anonzi nevanhu mutengesi akatengesa MDC vana nosonshamisa kusvika vazobuda wafuma CCC ari kunzi ava kupusha for the extension yeterm yaED Mnangagwa beyond 2028. Tisati pina mashoka buda mnyugo panapa ndibva subscribe or like otina on the bell icon. Anyora achiti addressing reporters in Bulawayo, Mwonzora dismissed Mnangagwa's recent assertion that he will not seek a third term and will retire at the end of his second and final term in 2028. Mwonzora alleged that the Citizen Coalition for Change lawmakers have tacitly approved Mnangagwa's purported plans to remain in power beyond the constitutional mandate, two-term limit, said Mwonzora. Ndo mashoko anobuda pana uchinzi aiwa Mwonzora ari kudismissa mashoko atoka nemutungamiri wenyika ekuti aiwa is running his second and final term, obva adi obva asiya matomu obva apa mumwe osa obva apa mumwe chigaro oti amwe ngachipinda unoda kuti ndinoteza constitution yepati neyeZimbabwe. Achiona kuti Mwonzora pana pari kachita aiwa izvozvo azviti mutungamiri waEmmerson Mnangagwa varamba vachitonga beyond 2028. Tibotudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro mashoko ake, pinda comment section medu, subscribe, kulike, chino turn on the bell icon.